Saka Jesu Kristu setsika yake waienda now and again kugomo ari ega atinonamata Mwari. Patabva kuverenga pabuda pachena kuti ariko kugomo wainoita usiku hwose achinamata, usiku hwose achitaura naMwari wake. Zvinotaura shoko raMwari apa riri kuzama kubudisa pachena kuti pane masituations anosiyana, uye masituations iwayo anodetermina munamato unoitwa nemunhu. Kazhinji kacho kana munhu zvakamunakira haana nguva yekuita munamato murefu nokuti zvinhu zvakamunakira. Asi chandinoziva, kana zvinhu zvakuomera, wasvika panguva yekuti zvinhu zvaoma, kana wakuda kuita a big decision into your life, I would encourage you kuti ubve pakati pevanhu, usiye kereke, woenda kunzvimbo yaunenge uri wega, wononamata ikoko, wonotaura zviri mumwoyo wako kuna Mwari wako. Ndinoda kutenda Mwari nokuti ndiMwari wakanaka. Recently I had a vision yandakaratidzwa naMwari. Yandakaratidzwa ndichita sokuti ndiri mugomo. Asi ndiri mugomo imomo ndaona zviri kuitika mugomo. Zvakare ndaoneka zvanga zvichiitika mubani. Pavision iyo ndakaona vanhu vakanga vakapfeka zvichena, magemenzi ewhite. Vanga vakawanda chaizvo, nevanhu vashoma shoma pakati pavo vanga vakapfeka magemenzi eblue. But vanhu ava vose vakapfeka magemenzi eblue namagemenzi ewhite vanga vachiita chinhu chimwe chete, vanga vari mugomo nevanga vakazara mubani. They were in one accord in prayer, vanga vachinamata zvamazviro kwazvo, zvokuti ndakazviona kuvision ndikazvishuvira kuti deno Mwari vanditungamirira ndagona kunamata saizvozvo. Asi ivision yakandinetsa nokuti mushure mokuona vision you need to get the interpretation of that vision. Saka ndakaita mazuva ndichingovhunza Mwari, vision yamandiratidza inomborevei? Then one of the days Mwari vakandiudza kuti vision yawaona iyi yandakuratidzai, it means we are going to dedicate 2022 to be a year of prayer. Nechidzidzo chandabva kutaura, scripture yandabva kuverenga iri pana Luke chapter 6 verse 12 iri kutaura nezvekunamatwa, mhando yomunamato waitwa naJesu now and again, wokuti Jesu would spend most of his time in prayer. Nesuo this year 2022, I am encouraging people to spend most of their time in prayer. Kwete kuita munamato wokuonererwa navanhu, kwete kunamata zvokuda kufadza vanhu, kwete kunamata zvokuda kuti vanhu vazvione kuti wewe unonamata. Prayer kutaura kwako iwe naMwari, prayer kutaura kwangu naMwari, kugadzirisa ukama hwangu naMwari, kunzwa kutaura kwaMwari neniwo ndichitaurawo naMwari. Saka kazhinji kacho our God that we worship is a jealous God. Anowanza kuda kuti ukama hwake nemunhu wakasika hunge huri pakati pevanhu vaviri, iye nomunhu wake. Unozvigona sei if you find an isolated place, ingava room yaunovhara, wopinda mukati wovhara door, wotanga kunamata uchitaura naMwari wako zvamazviro kwazvo uri mumba imomo, uchaona kuti 2022 is going to be a changed year. Hallelujah. Amen. Saka gore rino it's a year of prayer. Muherald Church, we are going to dedicate this year to be a year of prayer. Kuti tiri kunamatire chii zvinosiyana nevanhu, but one thing that I know, ukaona Mwari vachitiratidza kuti tinamate, there is something that is coming mugore rino zvinoda kuti tinyengetere kuzhinji nokutsanya kuzhinji kune vanokwanisa. Saka if you happen to have time, I am encouraging you kuti find an isolated place, increase your prayer life. Kunamata kwako ngakuwedzere sezvaita tenzi Jesu Kristu kuti vainonamata kubva zuva richinyura kusvika richinobuda. Newewo kana uchida a change mugore rino ra 2022, unofanira kunamata zvinobva pasi pemwoyo wako, unofanira kuwedzera kunamata. Kana waimbonamata once a day, chichinja kaunamatawo twice a day. Kana waimbonamata 5 minutes, wedzerawo time yokunamata unamatawo kana 20 minutes to 30 minutes. Chiripo ndechekuti gore rino is a year of prayer. Igore ratinofanira kuita sei? Ratinofanira kunamata. So I am encouraging people to continue steadfast in prayer sokunamata kwaita Jesu. Mukatarisa pa verse 13
pari kutaurwa nezvokuti vachibva kunonamata tenzi Jesu Kristu ndo pavanozosarudza madisciples avo 12. Chinoita kuti vawane anza kana kuti vachuze vanhu vokuzoti madisciples inyaya yokunhu kwavakanga vari, kwavakayidzirwa vari, zvavakanga vachiita. Pane mamwe madecisions muupenyu hwedu asingangodi kuti munhu ungofuma uchiita decision usina kumbobvinda wapinda mumunamato. Vanhu vazhinji tunoita mistake yokuti we make certain decisions of which these decisions are big in our lives before we venture into prayer. Tenzi Jesu Kristu vasati vachuza madisciples vakaita all night prayer vari 1, vachibvunza Mwari, vachikumbira Mwari, mweya mutsvene ukataura navo. Mangwano acho makuseni vakashedza madisciples avo vakachuza the 12 apostles. In other words, the decision to choose the 12 apostles yakabuda muprayer. If you intend to marry this year, before you get married, I'm appealing to you, spend much of your time in prayer usati waita that big decision. Kana uchida kutanga business rako gore 2022, I'm saying to you, spend time in prayer usati watanga. Vanhu vazhinji tinotanga tatanga tozoda kutsvaka Mwari. Ini ndiri kuti gore rino let it be a changed year, as we have dedicated 2022 to be a year of prayer in Herald Church. Ndiri kuti in each and every decision that you are going to make into your life, ngatitange ino munamato, not an ordinary prayer, but ngatitei munamato wakasimba wamazviro kwazvo unobva pamoyo. Titaure naMwari wedu for the decision that we are going to make in the next few days. Hallelujah. Amen. Saka yakanga iri culture ya Jesu yokupedza nguva vachinamata before the big decision. Let it be a culture in Herald Church. Let it be a culture in your family. Let it be a culture into your life. Yokuti before you make any decision, just have some time na Mwari wako. Umbobvunza Mwari kuti Mwari, muda kuti ndiite here izvi? Mwari, muda kuti ndiite here izvi? Nokuti chandakadzidza nokuona muupenyu ndechekuti vanhu vazhinji vanoita madecisions vasina Mwari, and at the end of the day they tend to regret those decisions. Vanhu vazhinji zvakare vanoita madecisions vasina Mwari, voita zvinhu zvisizvo, voregedza zvinhu zvavangafanira kuita. Tine vana kuzvikoro vanoita madecisions ekunoita macertificates, madiploma, madegrees vasina kumbonzwa kuna Mwari. After 4 or 5 years achiita degree iroro ozodiscover kuti degree iroro handiro raifanira kuita. Tine vanhu vazhinji vanodaro, apedza kudzidza opinda basa ozodiscover kuti basa raita iroro handiro rada kuita. Apedza kutuka munhu ozoregreta later kuti kutuka kwaaita akanganisa. Saka tiri kuti to avoid all that confusion, ngatitangei tapinda mumunamato before taita madecisions muupenyu hwedu. Gore rino igore riri kutanga 2022, tiri muna January. I am appealing to you, let us usher into 2022 with the prayer and fasting. Mwari wokudenga vanotiitira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah.